Cymplex. Are you Cymplex? Hey, record a real man. Weyambiro yalino kama hii chakuda kucheza usina kushanda jeiwo kamtupo ndichiva kudopo kwakapa mahoko ayo real man. Ambuya vangu vaigaro nditi musaya kuti vakuti munhu kuteerera mbuya vachipa mushoko avo aka-expire medzisiro futi yava mhemberero gore rendakatanga ini nezveumanzi evanespekene uye nahwizi mumatekiteki mabvadzi obvisa majuzi kufadza vanhu vese muzimba nemusanzi gore rendakatanga ini nezveumanzi evanespekene uye nahwizi mumatekiteki mabvadzi obvisa majuzi kufadza vanhu vese muzimba nemusanzi kubva pandakatanga vaiti aya matsanga vachiti batai huku pamwe imbava vasingazive ngoma uku kungwavha kana tava panguva atidi vanorova ine ngoma chikafu ini handichisiye vanoda kundiporonga itai muna maziye ndine mafero angu kana musingamazive spikin wisma dj nomara gore rendakatanga ini nezveumanzi evanespekene uye nahwizi pamatekiteki mabvadzi obvisa majuzi kufadza vanhu vese muzimba nemusanzi gore rendakatanga ini nezveumanzi evanespekene uye nahwizi pamatekiteki mabvadzi obvisa majuzi kufadza vanhu vese muzimba nemusanzi vakatanga ndichiimba vachiti aya mabodza takashingirira anga ndikarirudza izvezivanye futi ndobva kubururudza kunake kwana jeye ndichivashungurudza hamusi chakatanga kupara njodzi takatanga tichibikira mushamba kodzi medzisiro pave nepotokangobedzi kumaitaura pamwe zvainisvima musodzi gore rendakatanga ini nezveumanzi evanespekene uye nahwizi pamatekiteki mabvadzi obvisa majuzi kufadza vanhu vese muzimba nemusanzi gore rendakatanga ini nezveumanzi evanespekene uye nahwizi pamatekiteki mabvadzi obvisa majuzi kufadza vanhu vese muzimba nemusanzi kubva pandakatanga vaiti aya matsanga vachiti batai huku pamwe imbava vasingazive ngoma uku kungwavha kana tava panguva atidi vanorova ini chikafu ini handichisiye vanoda kundiporonga itai muna maziye ndine mafero angu kana musingamazive spikin wisma dj nomara gore rendakatanga ini nezveumanzi evanespekene uye nahwizi pamatekiteki mabvadzi obvisa majuzi kufadza vanhu vese muzimba nemusanzi gore rendakatanga ini nezveumanzi evanespekene uye nahwizi pamatekiteki mabvadzi obvisa majuzi kufadza vanhu vese muzimba nemusanzi vakatanga ndichiimba vachiti aya mabodza takashingirira anga ndikarirudza izvezivanye futi ndobva kubururudza kunake kwana jeye ndichivashungurudza hamusi chakatanga kupara njodzi takatanga tichibikira mushamba kodzi medzisiro kwave nepotokangobedzi zvamaitaura pamwe zvainisvima musodzi.